Masquera say muri Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kariki kuchanga kukuya paneno channel, please don't forget to subscribe. Kana chigwa karoka subscriber, don't forget to comment and share this video. Nasi muri Zimbabwe tawigira nyaya ya itika nasi parliament uko padedzwa riot kuti ibuditse ma parliamentarians ACCC ayo arikunzi akaitwa recalled navasengezo ayo apana kudanwa panonzwa mamwe ma members ACCC anga ari momo paita noise vachirambidza police kuti ibuditse ma MPs ACCC akaitwa recalled muri Zimbabwe. Paviro takuigira raundwa neNew Zimbabwe hatulati muzvionere ayo papasina kumira mushe muri Zimbabwe. Ona video iri muri zozo muri kufunga pamusoro pevideo iri mu comment section.